zvinokumakisai. Aiwa, ndoza sisters. Gazvigwesh. Ndozvinoradza kuti mumba ma sisters. Gazvigwesh. Bona ndava ndesaka foto kangu pakona. Kampiki chakani. Wakaita kubata muchiuno kapozi kapi kwaka. Aiwe. Pane zvinhu zvitika. Madzira acho ndovakaipa. Hapakaipa here? Nash pains here. Oh. Crash pains. Great, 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 great. But hey. Ah, vamwe mai vachanakirwa. Ne izvese izvi. Yeah, bandura anofairira dina. Komana. Ka cream kacho mai ndakanenda tambo. Yeah, yeah. Kana majari neshuga. Olai. Ah, chimoto. But nguwa manje ka. Kabvira kare takamirira achauya here bebo wako. Bandara ndakuinzwa futi. Ah. Taura zvenzara iro donadi riripo here. Hai, rarisiredo here. Ah, kundirani. Kuirindira kare ne. Unozova ikara inoone 1 week nayo. Ndio wakutosacrificeira kutotengera zvimondi mwe. Ha? 1 week kuita sei kwa. Zvakasiyana ke zvishamba. Ah. Iyo. Isomwe tine 23 years, eh? Funga kwatakabva tichitamba tese. Ara tungazvenzanise nakare ne. Pakuita sei nekuti musikana. Eh? Ah, panami ndikutaura chimwe chino mfanami ka. Ukafa uchaona kuti hama yako chai chai ndiani. Kundezviko izvo zvinaya mani. Tinongoona zvekuita kuti. Ndikutakutaurira ka. Ana Karen iwo anenge ari kure. Tisipinda newe isusu. Handiwonzi. But unenge wakachuza kumupa iwo chimondi mwi tichifa nenzara isusu. Imimi muripo. Ha baba. No. Ino zvanda kutoita ka. Ini donanzi ndiani. Hambutisuru wangu iwo chai chai. Donanzi chai chai. Sadaro. Donanzi ancharida zvangu. Panyaya donanzi. No. Rarako zvakona Karen wako. Ino zvangu zve ini nangu anichada zvangu zvechimondi mwe. Chimondi mwe restava kure. Au chingodyai zvenyu. Au sadaro. Chingodyai zvenyu. Nakareno wako. Au ngati chirowo here. Inda guta zvangu. Angati chirowo sadaro butis. Tongo chirowo hafa. Eh? Tongo chirowo hafa tozongona zviki. Ako ndirambe zvasawira. Sha obvandira mura samare sha. Ndikarambe zvasawira. Madonanza sha tinongodya sha. Chimondi mwe. Iwe mwana. Tinongodya. Ngaparadza nzokama naizvozvo. Bosked, amune mune rongoma. Ndine. Ndine ndongonire. Genere. Ati ndiongo kuti tindike. Kusadiwana dije tamba navo. Kana kuona dije fara navo. Avati varira. Ndine uchamwari wenemba. Mamwe